kururamisira narugare kwamuri mese hama dzinodiwa muZimbabweans. Ndo zvinhu zvandakabvira ndichitaura kare kuti nyaya dzematongerwo enyika hadzisi dzemapato mairi muZimbabwe, ZANU-PF neMDC. Mapoka ese anokwikwidza mune zvematongerwo enyika anofanira kupiwa mukana wakaenzana wokutaura zvavanoda vachiita zvavanoda, kwete kuti kana usingawirirana nepfungwa dzeZANU-PF wonzi uri MDC unosapota MDC, kana usingawirirana neMDC wonzi uri ZANU-PF. Zvakashata, hatizvide izvozvo zviri kuitika. Ngatidzidzei kukinya. Kana mukasanzwa zvandiri kutaura izvozvo ndochapedzera zvaitika muZimbabwe. Muchazoti hatange takazviziva uye hatange taizviziva ndozvichaitika. Ndiri kutaurirai iye zvinezvi zvinozviziva tese kuti ZANU-PF iri violent, MDC iri violent. Ko isusu tisingabvume mune zveviolence, tisingatogona kuti tingapfuma tichibhakira tikarovana newe nekutoma matemo tichitemana newe, toita sei, munotisa papi? Saka tiri kuti izvozvo before election zvinofanira kupera. Vari kutitarisa neziso rimwe chete rimwe vakatsinzinya. Nyatsotionai tiri kutorevesa. It's a high time to open up the play field for all the political parties. Kuti tese tikukwidze takasununguka. Haikona kuti tichikisidzira zvamuri kuita. Muri kuti tichikisidzira vanhu veMDC navanhu veZANU-PF. Tinokambena sei, hatisi kuzvida nekuti haizi democracy iyoyo. Ndatenda hangu.